musimza mukonyo meseka wani. Tamira pamberi pedera mambo Mutasa. Tamira pamberi mambo Mutasa. Zvese vachata ndezvechokwadi. Vachata ndezvechokwadi. Tikanyepa ticharaswa nemhosva. Tikanyepa ticharaswa nemhosva. Mwari mubatsiri wedu. Mwari mubatsiri wedu. Sisemo. Vanotanga kuti pamusoro yechangamiri nedare renyu. Tauyawo panapa kuti batsirwe. Takunga takajoina Burial Society. Inozi new idea Burial Society. Tajoina kudaro kufamba kwenguva mudzimai yangu akaitwa treasure. Aitwa treasure. Aibata mari. Chakazoitika ndechekuti muna July 2019 vakanzi vaunze mari dzavaichengeta yaikwana 400 bond kana kuti Zimbabwean dollars. Saka waendesa mari ipapo ndochati vatsanangure nekuti ndakandisipo. Saka tsanangurai pamusoro yechangamire. Aiwa, ichandira kuvaka because tokasopedza ngura nechinhu chatisina jurisdiction nacho. Okay. Right. Kana iri nyaya yekuti wanhu vakadya mari yesociety ndizvo? Ndizvo ndo mhosva yatakapiwa. Mhosva yamakapiwa ndekuti makadya mari yesociety. Right. Saka kana yakadaro manje chamurudai imi kuti mari yesociety idzoke handiti? Avaka ndo zvavari kuda. Ndosandikutaura vaka. Ndosandikutika society uda kuti mari yayo iite sei? Idzoke handizvo? Asi ndatoda dambudziko ramatonaro ndekuti munotaura nenyaya ye400 bond against US dollar because waari kuda wakuda zigi kana US dollar. I think ndo panokwanisa paine chi pane nyaya. Asi nyaya iripo manje ndekuti dare rino iri rinenge risina jurisdiction now. Yenyaya dzekuti zvezvikwereti dzekubatirana zvikwereti nekubirana nechii because pane element yekechi criminal element handiti. Saka kana paenda futi panyaya dzekuti pane zvekudzorerana nekudzorerana zvinhu awawa mhosva yavo ndeyekuti misuse of trust funds because mamuri mupublic office ende maichengetedza mari iyo in trust. Saka imowo mazoenda kuabuse that trust. Saka neyakudaro nama yakuda civil court now. Mirai. Yakuda civil court because pane issue yekudzorerana zvakatorwa handizvo because inini dare rinoendeka kuti endai mudzorerane mari musakadzorerana todini plus already ndikuona pane issue yeconversion yemari from bond to US kuti gore ramamwe nemari iyo iri value ine value yayo against the US dollar yanga iri mari current izvo imari handizvo. Saka zvinhu izvozvo manje waane masuro idzodzo manje dzikuchitaura kuti pamari yemamwe naye 400 bond 10 years ago izvozvi bhadharai mari yakati imimi Changamire eregendi tsanangura. Inini yendudaka nduti muruzi makaba here kana kuti hamuna. Hatina kuba mari. Yes. Uyezve ndaona kuti zvadaro ndakuchitaura inini manje. Ndaona kuti zvadaro mudzimai antaura kuti kunoku zvinonzi ndakatora mari. Ndikati mari yandisingazive 400 US. Yakazwa kupi? Izwai bambo. Ndida kunditsanangura. Izwai bambo. Handitoda kuzokutsanangura zvamutaura. Issue at stake ndeyekuti muri kunzi mimi makaya mari yeberia. Imimi hausi munotaura because handimi treasurer weberia. Anotaura mukadzi wenyu ndiye treasurer weberia. Saka imimi handida any explanation kubva kwamuri aiwa. Mumai treasurer weberia taurai mari yamuri kuzi makatora iripi? Makatora here mari. Changamire. Yes. Musi wa 3 July 2019 ndakataurirwa naKaren tasangana zvikazi matreasure muye nemari yenyu musi tiri kusangana kuclub. Tikataiwa zvakanaka. 3 uya wakasvika tikaenda kuclub tikaita zvese zvataifanira kuita paclub ipapo tikasevha mari dzedu zvakanaka.
tapedza kwakubva vazobvunza vakati matreasure mari mauya nayo here ndikati hongu tauya nayo inini ndikati inini yangu ndauya nayo ndokubva ndavada kuvatambidza mari kuti mari yangu iyi yandauya nayo wakabva watoti imimi mune 400 US yedu inini ndobva ndaramba ndikati yakabva kupi isi takati kushanda nemabhondi US yomuri kutora yakabva kupi pakabva pamutsa noizi ipapo vanhu vese vaundoti akahya mari tioda mari iyoyo inini ndokubva ndaona kuti pano pakutoita noizi security iyoyo chairperson Marian Dzirutwe ndokubva atofamba kuenda kumba kwake inini ndokubva ndatotiwo inini mari yenyu handichagoni kukupai nokuti yaane mutauro saka ndakuenda nemari yenyu kana mozoida munozotaura ndokubva ndaendawo kumba apa vanhu vasara varipo vari kungoita noizi zhowezhowe ndobva ndaenda kumba Karen Mangururi wakashedzera akati mapurisa ari kuuya kumba kwako ikoko ndikati zvese zvakanaka handisi kuzosimuka pamba handitizi pamba ngavauye ndinenge ndiripo saka zvayaro takagara 3 days mapurisa handina kuaona iwo ndokuzondisira message pafoni kuti uya nemari inini ndokubva ndazovafonera ndikati aiwa handikwanisi kuuya nemari yenyu nekuti izvozvi ndiri kugadzirira mwana unoda kuenda kuchana nguva yekuvhura mombe yatodi yakwana saka handikwanisi kuuya ikoko zvikazahora zvakanaka izvo makati mimi handikwanisi kuuya vanhu vatoda mari yavo sei musina kuti uyai mutore mari yacho ndakabva ndakavataurira kuti uyai mutore kana muri kuda mari uyai mutore mari kwakauya Karen Mangururi secretary navice wake Rita Chikwekwete vaibva vauya zvikazi tauya kuzotora mari ndikati aiwa zvakanaka mauya he nemabhokisi anotaura kuti ndione pakahiwa mari yenyu iwo anoti hatina kuya nemabhokisi ndikati nemhaka yei mbuya makawerenga mari mukavapa here issue yanga iri kuti maamuine figa pamakabva kumeeting figa ndandinayo mari yavo yamaamuinayo imari yakati imimi zamaifanira kungoita chete kuita hand over mari yavo iyoyo yawakataura ndiyo yamuinayo imi muchiziva kuti ndiyo yamudini muinayo kokutosainirana pasi badzi izvozvo ndo zvandakaita ndikati chivirai nditore mari yenyu yandiinayo ndakapinda mumba ndikatora mari 400 bond ndiyo mari yandanga ndiinayo ndokubva ndavati tiwerengai tiwerenge tiri pamwe chete obva tawerenga tiri pamwe chete mari iyoyo ndikati ndiyo here mari yenyu wakati ndiyo mari ndikati 400 US umwe muri kutaura yakabva kupi iwo ndo pavakati sori henyu zvakakanganisika chinhu zvinongoitika muri kuzwa ndo zvakataura Karen akati hatigari mbuya saka kana wakati sori henyu ndo zvakaitika saka nhasi mawingei pano inini chandawinga asi andapedza regai nditaure ndipedza aiwa inini Israel mukaramba mutendera nyaya yenyu inini ndikuda kunzwa zvamawinga zvamuri kuda kuti kubatsirei inini zvandainga ngezvekuti ndiri kuramba kuti wakandipa 400 US mari yavo yadandinayo i400 bond ngekuti ndine evidence yemari yavo iyoyo nekuti pavaindipa mari ndichisaina mari ndaisaina mari iyoyo uyezve waindipa mari 6 ayo waindipa anotaura kuti nhasi takupa mari yakati nhasi takupa mari yakati mamangari ndewapiwa amangana ndiani ndisita mangara mamangara kuti chii tamhangara kuti inini handina kutora mari yavo ndamhangara kuti wandidzorere mari yangu yandakashanda ndikawaisira muclub imomo nekuti wakandidzinga wariwo ndiwo wakandidzinga mari yenyu imari iyi mimi contribution yenyu contribution zvataita contribution yenyu imari iyi mari yamakaisa muclub i400 yeclub mukapa kuti 400 aiwa taiti 200 kuboxi 200 yaenda kuchikafu mabondi anga ari mabhondi panguva yatatushana saka imimi izvozvi muruda mabhondi here kana muda US ndakuda US muda US iri mari
rate ya 2019 regai titaura yanga iri kumavani yakasauda kwamaningi yanga i2019 iyoyo yakawanda yanga i2019 yanga 1:1 chatuko kwamba mukapinda yanga iri kumusoro iko aiwa but munoza chinokudya imi zuva rimwe nei hatoparate in retrospect munozwa poine nizvataura hatirarami tichidzoka kumashure tinorarama tichiendepi 2019 kwakuine bondi tikatoita imwe period ndizoka 2019 2020 21 22 2022 tatana RTGS tatisina bondi tatana RTGS izvozvi 2024 hatisina RTGS taane zigi andizo taane zigi munozvai nyeni kutaura anditi then why are you claiming your money in US dollars and not in zig or in RTGS aiwa apa ndiri kutaura mari iyo aipa panguva iyoyo ndada kutaurei chamakarasika mbuya chirasika chamakarasika ndechekuti maiwe muri suppose kubvunza mari yenyu panguva iyoyo hamubvunzi nyaya yenyu mari yenyu after 5 years munobvunza mari yenyu after 5 years ipapo baba changamire yes takambonga nyaya iyi yatokwizwa kukoti kucivil court ikazodii takwizwa kucivil court ikoko takamboenda tichidzoka tichienda tidzoka ndopaparondonetswa yecovid iripo papa civil court yakati kudii civil court tasai tapera nyaya yanga isati yapera saka maipindi da nyaya mudare munomu kana kucivil court isati yapera tongwakwiriye kucivil court hatinangonesa nyaya yekuti takaba mari aizwai bambo izwai bambo irai bambo mamusi treasure bambo tutana treasure weclub hamusi treasure weclub murume wa treasure muri murume wa treasure ndokuti pamakatogara pamakatomira bambo imimi garai pasi hamufanika makatomira ipo garai pasi oyei garai pasi yes dare rino iri harina maloya harina chingeredu ngerechiwanhu rekuwirirana right saka inini ndiri kuti mbuya mutemo unotika kana da nyaya iri kune rimwe dare inini especially pamusoro pangu handikwanisi kuiteerera nyaya kusvika nyaya yapera chinoitika chete ndechekuti dare iroro ndo rinokwanisa kutaurai kuti dzokai kuna mambo akugadzirisei ndo pandinoidii pandoibatira asi kana dare risati rataura izvozvo ende isati yapera ikoko handikwanisi kuizwa alright ipapapo ndiri kupanzwa yes izvo yakanga iri kucivil court takanga tiine karo yekutoramba tiri kuenda tichienda kuti nyaya isati yapera iwo wakazowithdrawa nyaya iyoyo kuti isusu nyaya yagarisa uyezve mari yakuluza value isusu akanga yanisa nyaya kucivil court ndiani murume wake saka awaino withdraw nyaya wasina kuendeswa kukoti zvakaitika nekuti hakuna dare rakadaro mbuya complainant ndiye ano withdraw nyaya isakuche kudani respondent haana mararamiro ekuwithdraw nyaya yamangarirwa sei wazinowa mangara haisingori memba yeclub bai yakondituka kotituka iyoyo kuramba kungongwa kwasabhuku wakaenda kusivokwenda kwachangamira kati handitongwi ndichangamire batikomishambindisa bhuku bamuri kutaura
zvaari kutaura hazvisizvo. Murume wake haisimbori member pamapepa edu aya ane mazita iwakachidzingira every month pamukanda uri kuya kotidzingirira wakadzi tiri kutotiza yei kuti shungurudza iye asimbori member. apa vari mubvuwi futi ndezvekunyeka uyezve chokwadi icho ndiri kurambira mari yavo iyi. Ndine chokwadi chekuti waindipa maslips aya waindipa panda waindipa mari saka maslips iwoyo apana iro ndakarasa zvese zviripo. Izwana ambuya kana muchita mapepa yakaya azwisisei kuti arikutaura kuti muruzai nutaura azwisisei mapepa kuti anenge achitaura kuti kudii. vakakumbira kuti nyaya atishandirire mberi nenyaya nekuti munuzwa izwai muri kutaura zvakanaka bambo musaite nharo ba ndima ndipa haisimbori member yeclub yedu bamazita ndima ndipa bepa iri bambo. This is just communication between malawyers enyu. Lawyer ari kutaura rimwe lawyer kuti your clients adini atitokwanisa kubhadhara mari saka let's talk over this issue. out of court settlement. But that's not a court decision. Nyaya iyi haina kuti withdraw civil court ito the case number. But malawyer ndiwo ari kutaurirana kuti wangu wati takudi ngati withdraw tikobhadhara nekuseri. But kukoti nyaya irichi irikwei haina judgment. Saka hapana chatutara panapa. Enda henyu dzokai go back to civil court. Moscow civil court nyaya yenyu yoita sei yopedzwa kana yapedzwa then kana mari feiwa back kunoku tochiona kuti pachiwani tobatsirana sei kuti mugarisane zvakadii chete Musatukane. musatukane musadii chete ndo zviripo chete. Izwa izvo ndataura ndatizve iri club ndeye wakadzi saka wakadzi ngawaite nyaya dzavo. Warume ngatisapindire mukati dzechi auiba uyu kubvapo takabvunza mari dzedu iye ndiyo akabva atanga kuuya mukadzi wacho achiuya sei kuclub yewakadzi mukadzi wacho chiendai next case endai kusivoproti yopereni.